Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangooma hazvo veduwe. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So mudzimai wangu iye, she is a nurse and ininiwo I am a teacher. Mukoma takauyawo kuno kuSouth Africa. Patakauya kuno mainge muri mugore ra2008. Then ndokubva tazowanawo mapemit edu taura kudai tatova nezvitupa zvemuno muSouth Africa. Zvinhu zvedu mukoma zvaifaya, nanhasi zvinhu zvedu zviri kufaya. So last year I really do not know kuti mudzimai wangu zvinhu zvake akazozvifambise sei. All of a sudden I saw kuti tainge tava nemari yakati one day. Then she told me kuti ainge achida kuti tinge tichizotanga supermarket kumusha uko. Ndikati it is fine. So ndakangofungidzira kuti maybe ainge atora loan kubank. Ndikati it is fine, we will pay it in time. Handina kuziva kuti mudzimai wangu ainge atora mari kuma Nigerian. Mari yacho yakawandisa mukoma Nash. Mudzimai wangu akatora 500,000 rands kuma Nigerian, 500,000 yaakakwereta kuno mumwe Nigerian. Kuti nditi vakasangana sei, nanhasi uno mudzimai wangu ari kuramba kundiudza. Ndokusaka ndauyawo pano padare renyu mukoma Nash because ndikudawo ma-advices kuti how can I handle this situation, kuti tinge tichitengesa motikari tibhadhare mari yacho. Hazvigoneki nekuti motikari dzedu ndedziyawo dziya dzekuti unongoenda unotora kudealership via the bank, so it does not belong to you as such. So hatitomborina mari kutaura kudai. Business racho iro ratainge takatanga kumusha, that business did not even go anywhere. Kana kuti titi mari yacho takaishandisei, mari iyoyo mukoma yakaita sekunge yakangopeperetswa nemhepo mukoma. Uyezve kare mumba tava kungogara tichiti kana tikangoita kamari tinobva tatanga kunetsana, then mari iyoyo tinobva taispenda. Then she goes out and she drinks with her friends, and I also go out and I drink with my friends. Mangwana acho makuseni ndo patinozoitana sorry kuzonoti mako maaccount mune mari, you would find out kuti maybe tinenge tingori maybe ne10,000 combined, and kwatiri haisitombori mari because of the bills that we need to pay on a monthly basis. Apa vana mukoma kutaura kudai, so vana vedu vanoendawo kuzvikoro zvinodhura. Saka I want your listeners to assist me, handizivewo kuti ndingaitawo sei uye zvekare ndingataurawo sei nemudzimai wangu so that she can tell me the truth. She does not want to tell me the truth. Saka iye mukuzononetsana neni achinditi it is far much better that we divorce each other because you do not want to support me. Ndikati how can I support you in things that I don't even know when you are hiding everything from me? Ndopa akazonditi Nigerian uya akanditi I can write off that debt that you are owing me. Ndikati how can he say kuti anongokuudza kuti 500,000 it is now worth nothing? Obviously, he's going to want something from you or from me. What is it exactly that he wants? Ndopa akabva azonditi muNigerian uyu akauya kuchipatara kwaanoshanda, ndisingakwanisi hangu kutaura chipatara chacho nezita, but it is a government hospital. Akabva ati anoda ropa revakadzi vaya vanenge vabva mukusununguka, sezvo mudzimai wangu iye she is a practicing midwife. Ndo zvaakandiudza. So now I don't know mukoma, semunhuwo wekuti haasi kundiudza chokwadi. Paakatora this 500,000 haana kuda kundiudza chokwadi. Iye akangoti ndaingoti kana ndazoibhadhara ndobva ndazokuudza kuti paya chakazotisimudzira imari iya yandakatora kuma Nigerian. So how can I trust her? Mukoma, I am so scared kuti zvimwe kuda mukadzi wangu akatotanga kutopa maNigerian awa. I'm so scared and I suspect kuti she has already started doing this because ane imwe nguva iyo yaimbotenga maternity pads achiti anoda kuzopa vamwewo vakadzi especially vekuZimbabwe vanenge vauya vasina preparation inenge yakakwana, uye zvekare vachizobatwa rough nenyaya dzexenophobia dzinoitika muzvipatara. So I think kuti she was taking advantage of those women
ovapa maternity pads acho iwawo, then later on I don't know if she was collecting them kana kuti how does she do it. I don't know. I'm not saying kuti she has already started doing this, but she told me kuti Nigerian acho iwawo akati they can forgive her under the conditions dzekuti kana iye akavapa ropa revakadzi vanenge vabva mukuzvara. Mukoma Nashe, please help me. How can I get through to my wife so that she can start by telling me the truth, because the truth is what is going to set us free. Mari yacho kana kuri kunzi inenge ichidiwa, it is far much better that we work for that amount no matter how many years we are going to take. Zviri nani than kuti mukadzi wangu ange achizoitiswa izvo zvari kuda kuitiswa nema-Nigerian. Strange occurrences have been happening in the house. Dzimwe nguva Mukoma Nashe, like ndiri munhu anowanzokufarira kuona bhora, late night TV shows, and ndinoti kana ndichiona TV mukadzi wangu anoti kana akarara zviya anoita sekunge anenge achidyiswa achitaura nevanhu vaanenge achitaura navo, but the words will be muffled so much that zvinenge zvichityisa, uye zvekare unenge usingakwanisi kunyatsokunzwisisa kuti mukadzi anenge achida kuzama kuti kudii ariko kuhope ikoko. Anozongovhunduka mukoma anobva aridza rimwe zimhere rekuti wega mukoma kana ukamunzwa oridza zimhere iroro unobva wapindwa nekutya, uye zvekare mukicheni unotonzwa kuti munenge muine munhu anenge achifambako kukicheni ikoko, and unoti kana wava kuda kunobatwa nehope paya, you just feel this evil presence all around you. And mukadzi ndinoti kana ndikamumutsa ndikada kutaura naye, iye anenge achitoita sekunge ari kunyikawo kwake. You won't even understand, but what I can tell you that it is like really scary. Mwana wangu musikana ava kupota achibatwa nebuka. There was this other day, it hurts me a lot kuti I had to go into the bathroom whilst she was bathing. Mwana wangu kumuona akashama ari naked, but what was I supposed to do Mukoma? My 13-year-old daughter, she was busy bathing Mukoma Nashe. She had filled the tub to the brim. That was when I had a strange noise, a scary noise. Zvekuti dai ndakangofungidzirawo kuti mwana ari kungogeza, dai mwana akafa, izvo mwana ainge ava kutodzipwa. She had her head under the water and she was kicking, trying to lift her head from the water, but it seemed as if there was something that was holding her down. Mukoma, I panicked and I kicked the door open. Ndo pandakaona mwana ari mumvura, musoro wake ndo wainge uri mumvura, makumbo ari mudenga. She was fighting as if there was someone who was trying to drown her. The moment that I entered into the bathroom, ndo pandakaona rimwe zispider rainge riri reblack. It seemed as if zispider iri rainge riri mumvura. Mwana ndo paakazotokwanisa kubudawo mutabu Mukoma achingochema achiridza mhere. Akangouya pandainge ndakamira, I was in shock. Akatanga kuchema achiti daddy, I was about to die. I just heard a voice rangonditi, today you are going to die. Then that voice started laughing at me. Mwana akati ndo paakabva atanga kunzwa dzungu, akaramba akangotarisa mvura ari mutabu imomo, ndokubva atongodona. Then she started drowning. Sure, she wanted to drown in the tub. Mukoma Nashe, nazvino kana iniwo wacho ndava kutotya kutoshandisa tub. I would rather bath myself mushower kana kushandisa bucket Mukoma. We have a lot of money Mukoma, but mari yedu inongoperera muzvikwereti, dzimba, motikari, nei. So mari chaiyo pari zvino hatitomborina. Ameno kana variko vanoda kutibatsira, provided that we can pay them later kana zvinhu zvaita senani. Apawo mukadzi wangu, she seems as if she is someone who is possessed. No family time, no what. Anokwanisa kuswera akazvivharira mubedroom, kana ukavhura mawindo anopopota Mukoma like a mad woman. Apa bedroom rinenge richinhuhwa. Kana ukamuti, can't you just open the windows just for a little bit so that fresh air can pop in? Anova ati shandisa ka air freshener. She can just be in the bedroom
even for 24 hours without even going out. Chikafu chinenge chichingounzwa namaid as if she would be scared to step out of the bedroom. Ndidzowo nyaya idzi dzandakatarisana nadzo. Munhu washe, please, when you post my story, tell me. I'll be following through in the comment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Handizivi kuti mukadzi wangu akaromba here, kuti is she dealing nemanigerians awa, kuti muurombwa hwake akatogara apiwa here iyoyo 500,000 yacho, then ari kufanira kuti ange achizongova ropa. I don't know kuti what is the truth and nemhande dzipi dzaari kundiudza. Yo, zvinotyisa. Tichatopedzera tava kutyawo kugeza mumatabhu. Hanzi mwana uye akangoti akatarisa mvura ndokubva atanga kunzwa dzungu. Apa paiva nechinhu chakamuudza kuti nhasi you are going to die. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndokumbirawo kutsvaka rubatsiro. Ndakaromba asi ndakaromba neguva remunhu kwandakaitirwa idzo mhiko dzacho. Vakati hapasisina kudzokera kumashure. Ndainge ndisingachadi kuromba mukoma ndichienda kudare ravo sekuru ava. Ndainge ndiine girlfriend yandainge ndichida kukuvadzisa. Umwewo mukadzi wandainge ndakadanana naye muSouth Africa ndaimuda. The reason as to why ndainge ndichimuda zvakapfurikidza, it was because muupenyu hwangu hwose ndainge ndisina kumbosangana nemukadzi ainge akaenda kunoita chinamwari, uye zvekare ainge aine nzeve dzainge dzakakura kudaro. I mean like zvidhori zviya zvinotambiswa nababa panguva yebonde. So mukomanashi ndakabva ndati munhu uyu kauyu ndofanira kutoti ndige ndichimuswebedza padhuze. Ndakabva ndatanga kumubata zvakanaka. Mistake maybe yandakaita ndeyekuti ndaizonyanyisawo kumurakidza kuti ndinonyanya kunakirwa nechinamwari chacho ichocho chaizonditambira panguva yebonde, zvekuti akabva azotanga kundishandisira advantage, ava kungonetsa uye zvekare nekungopopota achiziva kuti ndinomunyengerera. Mukomanashi akazondirwadzisa ndokubva azondibira mari yangu akaenda kumusha. Ndikati uyu ndichamugadzira chete. Saka ndakaenda ikoko kuna sekuru ivavo ndikavaudza kuti ndo zvandainge ndichida kuti vange vachindibatsira nazvo. Mukuzonobetserwa mukoma ndakashamisika. Ndava kunze tiri kufanira kuti tinge tichienda kumakuva. Ndokubva ndadzi ndinge ndichisarudza guva remutorwa. Ndakaselekta guva riya remutorwa mukoma. Mushure mekunge ndaselekta guva remutorwa zvikabva zvatonzi hapasina kudzokera kumashure. Ndikati komuri kureveiko naisekuru? Vakabva vatonditi kutopinda kwandainge ndaita mudare mavo ndiyo yainge iri first step yangu mukuromba. Vakanditi iwe hausi kuda kuromba here? Mukomanashi ndainge ndisingadi. Vakabva vanditi zvinhu izvi hazvina kana ropa mukati. Vakati inzira zhinji dzatinokwanisa kushandisa mukurombwa, asi ndakazosarudza hangu ndikaona kuti zvainge zviri nani. Uye zvekare vakanditi mari yacho ichange ichizouya kwandiri nyore nyore tiriko kumakuva takamira paguva remutorwa. Vakabva vanditi ndige ndichidanidzira zita rake mutorwa uyu. Vakaita zvavakaita mukoma. Mushure mekunge vapedzerana kutaurirana nemweya wemufi, even though ndainge ndisingamuoni mufi wacho, ndobva vakabva vazonditarisa, asi ziso ravo panguva yacho iyoyo rainge rotyisa. Mukomanashi vakabva vazotora dombo. Mushure mekunge vatora dombo ndokubva vauya pandainge ndakamira. Ndainge ndakapfeka jean trousers. Vakabva vakwinya jean trousers riya kusvika mutsafu kugumbo rangu rwekuraiti. Vakabva vandipara nedombo riya zvainge zvichirwadza mukoma kusvika vandikuvadza. Vakabva vataurirana zvekare nemhepo iya yemufi. Vakabva vaiudza kuti yaifanira kuti inge ichigara muchironda imomo kusvika pari zvino mukomanashi patova nemakore anokwana iwo kuita 7 kubva zvandakaromba. Uye zvekare mukoma chironda ichi nanhasi uno chinongogara chiri chinyoro. Ndokusaka ndichiti ndikadanana neuyo ndodanana neuyo, nekuti munhu anozosvika pakuzozvibvunza kuti ko iwe
seiko chironda chako chisingapori, because chinongogara chitori chinyoro mukoma. Ndinogara ndakatochiisa bandage chitori nenguva yekuti kana kuchinzi kunze kunenge kuchipisa sezviya mukoma, chironda ichi chinosvika pakutoorera zvekuti kana makonye, unotoona makonye anenge achibuda. Apa handibvumidzwe kuti ndige ndichishandisa mimwe mishonga kunze kwespirit. Vakanditi ndinofanira kungopota ndichingochigeza nespirit, asi kana ndochigeza nespirit, spirit iyi haifaniri kuti inge ichizonyanya kupinda machiri chironda ichi. Zvingoriwo zvezve zvekuti gumbo rangu rose risazoora. Mukoma Nashi, mari yacho hongu yakatanga kuuya kwandiri zviri nyore nyore, asi mukoma ndakagara mazuva 4 kwava kuzoona mumba muchiita sekunge pane akavhura dho akauya akabva azondipa mari, asi ndainge ndichingoona chimumvuri chake munhu uyu. Ndikabva ndatanga kurara nemudzimai kuhope, ndichitomuka ndichitoona kutoti pasaidi neni panenge patori nechijira icho chandinoshandisa kuzvipukuta sikarudzi yangu, then chijira chechiya chinobva chazonyangarika. Mukadzi uyu haauye kwandiri every day but anouya after 7 days. Mari chaiyo ndinoita, but ndinodanana zvekare nevakadzi vakasiyana siyana, but handichazvidi zvinhu izvi nekuti chironda ichi mukoma chinorwadza. Ndinonzwa sekunge makonye aya anenge anyanyisa kudzikisa chironda chacho ichocho, because dzimwe nguva ndinoti kana ndikajunga nechigunwe, unotoona chigunwe chichitopinda kutopinda mukati chaimo, zvekuti ndinenge ndichinzwa pain, kuita sekunge kana tsinga dzava kutojikika. Mukoma Nashi, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zveurombwa handichazvidi, mari ndadya, ende ndaona kuti mari kunyange ukaidya nemutoo upi everyday inongonaka. Hapana paunozomboti gore riya ndakanakirwa, ndakadya mari ndikanakirwa. Saka zvakangofanana mukoma. Ndichafireiko? Handina kunyika kwandisina kuenda ini, handina mukadzi wemhando ipi wandisina kurara naye. Varungu, maIndia, maChina, vanhu vatema vemakanda akasiyana siyana, vatema, vakobvu, vose ndakarara navo mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndiri kutsvakawo mubetseri anokwanisa kundibatsira, ndichange ndichizotevererawo ndiri muhangu mukoma. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi mari inongonaka everyday. Kunyangwe ukanzi wakaromba, hapana paunozomboti ndanakidzwa nemari, haiko zvino zvindazonakirwa nekudya mari. Hanzi everyday mari inongonaka. So at the end of the day unozongona kuti zvakafanana. Hanzi ndaneta nawo urombwa because chironda chacho chava kurwadza. Strange things indeed they do happen in this world. Wakambodana nawo here nembinga yekuti waingoona iine bandage, yakangosungirirwa bandage mugumbo. If you have ever dated someone like that, please come to my inbox and tell me your own side of the story. Hanzi kana muino munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira, kune avo vanozviti vanobatsira, heunomukana, you can come to my inbox. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi namukoma ava, munhu kana ari wefake, kungotarira kunyange profile picture rake ndinotokuudzai kuti uyu ndewe fake mukoma, hapana zviripo apa.